Okay. Ndiye anemukadzi wekufa kuodzi ainzi mupurisa wekunyengerwa mukadzi ndiye kuzi pasaibhemba pasaidi chimba kainzi pakanokorwa ivhu rakanokorwa asi rakanokorwa pamba pamai apo asi zvenyaya nyaya iri very simple. Ivi mukadzi wenyu vanofanira ini handisi ivi hamusiziva kuti mukadzi waka ini ndaigara gonchiskana ndakapuwa mukadzi chechi pana chidazanzi ava ndaitsvaka musikana weida kurowa ndobva vachedza mwana zanzi yaukadai mukwese takakuingiwa isi ndototandirepa kuti mukadzi twakazoshaikwa ini ndaigara naye mumba mangu mukenya ndobva ndasiya akarara mumba ndichienda kubasa makusena sezvondoko saka ndandiyauheji ndidazvikukwazabasa saka totanga basa nasevhena ndobva ndamusiya akarara mumba ndobva ndaenda kubasa right pandakadzoka pa10 o'clock pachitime ndobva ndakasvika mumba musina munhasi ndobva ndadzoka kundoudza vanhu kubasa kupolisi tikanzi chimbotsvagai ndibva tatatsvaga kwese hatida kuti moyo wangobva kubasa na10 wobva watosvika mukadzi haamumba wobva kuti mhanya yekumakaiza ndomadandishana kuti ndasvika mumba wangu musina chii paakabva pakasvika asipo akanga kuita profati here kana chii what was the sign yekuti ndiyoungosvika mukadzi ukakanakaenda uchichiri kana kanakaenga utiri kana mumagumba kanaenda mumagumba wobva watosumuka wobva kuti mapurisa mukadzi wakasvika kuda zvakaita semunhu unoshanda vaona semunhu ataidza kuti ndida pamunhu pandingati angava aenda plus ndakaenda kuona senekuti pane hembe yangu nemachiri mairi nekatsamba kakanga asiya anyora kuti ndaenda handichadzoka saka ndo zvakangondipa simba kuti nditaure kuti asimo ndaona kuti saka munhu anyora tsamba yekuti ndaenda zvaenda mapurisa izvezvi zvaenda mapurisa wakaenda mumapurisa kumba kwavo wangoende kumba ndakazoenda the following day yacho ndabva kwatiti ndataura natete vacho ndo ndachida kunditaura chi kumba kwavo vakati kana pane paari mwana wedu achadini achauya hake izvo vasina kuuya wabva wadini takagara vachingotsvaga ivo vachiti tikutsvagawo kusvikira ichazuti gore ripi pavakazoya nemwana wake akabudirwa achiti ndakaurawa maodzi asi zvautora zvautora zvineka sense uda kubvunza ndikati mukadzi wako ukati hautombozivi mukadzi wako izvozvi zvautora kuti ndakazotoonawo mwana akuuya akuti ndikubudiwa mukadzi wakafa zvatazvinakutamuri hauna kuona mukadzi and up to now you still believe mukadzi anafa and hauna effort yakamboisa kumhuri kana kupi kana kupi inomira kaiwotoda mukadzi wafariko aiwa taitotsvagawo hadii ndakavanka taitsvaga kwese ndakagara naye yake ringe ndatisanda kuzarora
katika vitendo vitoka rure dipiti kutoka na ndio ngoto ni mwana ngoto ni wana hapana mkumi pakaita mwana hapo kwenda mwana mpaka sasa ya mwana aswa garna tebo leo 2-3 months baru sini dewa wakati sabia ni mwako wako bamna wakati sabia ni mwako wako mau kangai mbamang sijina ando asi dogo hata zakuta kana effort ndio chaji mkazana taifa dari mango siana cuma taifa wazo kwenye shaenda ayo tuko andina mbo zaenda ore mwana jowe sini kudi wani ni mkazwe mamadi akaenda kwa mambo makange hiyo wakawia ndo bawaenda kupatiti kwaita kwa nyunya kudi wote ndo kuna kitu wakandura hebu ni tema mkembe wasiku wakati mno mkembe kaigara ni Mungu wangano Kristana ndo anarekea kwenda patiti wake ni wanashindwa wanakufunzwa ndo baada kwa mama wanaenda kwa mama ndo wanaiti sasa kwa mama ina kwa mama marangi tukaita kwenye mudai ndo ba kwanza tuzupe matito kuti mwendi kunanga nekuti yairo da kujidi ili kunanga right ndo ba kwanza mnozoenda kunanga kana mwezi wakachena right takagara 2 weeks takaona vachuya nekombi vachibva vanditora kembi vataura nevakuta takutora kuti yeye vadaenda amama marangi ndobva vatipore pamupurisa wavo vadaenda kungaza vaiti ndo dzinoona ndobva vatiendesa pa22 miles apa tasvika pa22 miles vaivea vakatanga kutsvaga uchienda vanganga yaidzipi asi samambo yakanga ataurwa kuti enda kunganga dzangu dzekupi dzemuchipingi tasvika ikokoko ndivanaga vadaenda manheru ndobva angangaita kuti munhu womukutsvaga uyu akafa uyu aigara nani zvikanza munhu wacho ndiuya arivapo zvikanza tuze vatatsanangura zvikanza hamusimei makwatoya handisini zvikanza tikuona guri rake rivai ndikuendera kwauti zvadaro ndobva takaramba nganga ichingoti ichitaura kusvikira nganga itaura kuti iwewe ndiwakaona munhu enda undoripa nganga ndovaita kuti uchitema samari kuti unoripa zvakati zvakati aona kudoguma here sezvo iro vamwe ndakadaita vamusesi ndobva dani ndangoguma nyaya yekuti vandasaina makaita stress mamaguma makaguma kuchii ndakaguma iriwo guma ndakaita vakati unofana kuti udike zvinhu zvake zvaakashandisa zvaaishandisa mumba mako zvadaro nyaya yangu imi makazi maguma ndimakanamuati hendi ndini nhasi munotaura zaandana kustreseka it doesn't make sense. Makaita sei mukadzi? Inini chokwadi chizerera handina ndakaita pamukadzi handina kana kuisa kumba ndikamubatsira pamumeka kuita pamberi pevanhu dai pamberi pevanhu kuenda kuchipingi kusvika kuchipinga kutaura kuti mandinetsa saka ndindakauraya yasiyana nekuti ndianauraya mbudzi yangu mgadhini tutori nenyaya munhu akafa chokwadi chizerera ini handina kuuraya chawaibvumirei chawaibvuma chii kanoda kuraya munhu It's okay, all right. Ndaifanya pamoja tiri mkona zile mkazo
Right, ndinokutorei reinomusesera zvokutaura kuti apapo munoivana musesera zvokutaura kuti apapo